Yeah.
Mbudzi yacho yanga yakavharwa. Pawakasvika iwe danga racho ranga rakavharwa. Rembudzi. Kuiwo ngwanisiya wavhara, unosiya wavhara, wavaregere kuvhara danga racho. Aiwa, wati baba wako akakuti unovhara. Kuiwo wakazosiya sei danga racho. Kuti waramba ndakutsinakanyepera kuti anga asina kupfeka akatibata iyo
I'm going to go to the house. And then, but I'm not sure.